Julian. Madimpo. Right. Chinyatsonditaurira kuti iwewe zita rako chaiwo unonzani? Ini zita rangu ndinonzi Julian Chimoga. Unobvepi? Ndinobveyo kwaGutu. Ndoko wakakurira? Kusiko kwandakakurira. Ndakakurira kuShiredzi. Ndakazvara kuMasvingo. Pandazokurira kuNamibia. Kunyatsokukura chaizvo. Aiwa, alright. Kubva uri mwana mudiki. Wakasvika gore ripi uri kusati waenda kuNamibia? Alright. So kuva ndiri mwana mudiki ka. Wanga uri kupi? Ndakakurira kuZimbabwe. Kupi? kuChiredzi kuMasvingo. Ndobva ndazoenda kuNamibia form 2 yangu. Hachanyatsoziva makore. But form 2 yangu ndakabva ndabva Zimbabwe ndobva ndaenda kuNamibia. Ndobva ndanogarapo kwegore ndobva ndadzokera kuZimbabwe. Ndobva ndadzokera kwegore rechipiri. Kubva ipapo ndakabva ndatanga kugara kuNamibia ndichidzidza. Secondary yako kusvika paform 2 wakaitira chikoro chipi kuitira vanhu vanokuziva? Form 2 ndakaitira kusvika form 2 ndakasvika kuZimbabwe nditi. Pachikoro chinonzani? Zonyanyisa but okay. For historical context, it's Hippo Valley Estate. Hippo Valley Estate. Yes. Chikoro chiri kuChiredzi? It's called Hippo Valley Secondary School. All right. Yeah. Hippo Valley Secondary School. And then from there, ndakabvapo ndobva ndaenda kuNamibia ndobva ndanodzidza equivalent yeform 4 and form 5 kuNamibia. That's like grade 12 and it. Yeah, grade 12 and it. Wakaenda wega kana kuti wakaenda na moms ko baba na baba? Baba wangu akashaka ndichiri mwana. Ndozvandakafunda asi baba wangu apenyu Mwari ndi baba wangu anofamba neni yangu baba wangu akashaka anofamba neni kusvika anogara ari muvanhu wese ari connected saka baba wangu. Baba wangu ari wekupi? Baba wangu ari kwaGutu. KwaGutu ko mama? Mama wangu ari kwaGutu. Alright. Saka vakasangana ikoko boyfriend and girlfriend zvavo? Handizoziva hangu kwavakazosangana asi ndo kwavakazosangana. Asi ndo zvandikakura ndichiziva. Saka waenda kuNamibia. Wakapedza chikoro secondary school yako ikoko. Then what happened? Ndobva ndatanga kuenda kuchikoro kuuniversity kuNamibia ikoko futi. Ndapedza kuuniversity. Andiri kuuniversity pane course yaunenge uchitora inonzi? Ndakatora social work course inonzi BA social work. Right. University of Namibia. And wakato graduate? Ndakagraduate. Wapiwa degree or diploma? Yeah, it's a degree. It's a 4-year degree. Ndakagraduate ndobva ndatanga kushanda through COVID. Ndashanda from 2018 to 2022 anditi ndakashanda different roles. Ndakatanga kushanda junior social worker or entry level social worker kuNamibia. Government ndobva ndashanda kuMalawi futhi for non-governmental organization. Ndobva ndadzokera futhi kuNamibia. Pandikadzokera this time ndakanoshanda kuMinistry of Health Landry District Social Worker. Ndobva ndashanda kunonzi igore ripi? That was from 2020. Makore akuita achindivherenga but kwangu after 2020 ka? After 2020 because ndakapedza chikoro 2018 ndobva ndatanga kushanda 2019. Ndobva ndaenda kuMalawi I think same year 2019 kunoshanda ndobva ndadzoka futhi kuNamibia kuzoshanda. So I've been working kubva ipapo kusvika 2020 kuNamibia. Ndakamboita small stint kuSouth Africa. Ndobva ndazobva kuSouth Africa ndichiuya kuno. Iwewe wakabuda pachena kuti unorowa zvinodhaka ndizvo? Ndinorowa Kristu. Wakazvitangira kupi? Ndakazvitangira kuZimbabwe nekuNamibia. kuZimbabwe ndakatanga chingoita dota inonzi dota ndeipiwa? Dota ikokeke handiti inowanikwa kuChiredzi? Inowanikwa? Aiwa, iyo ndakatanga ndiri kuNamibia nditi asi ndakayati ndaipfuura ndichienda kuMalawi through Zimbabwe.
so ndanda kuiziva ndaitenga imochienda chingwedza kunamibia ndaita futi dota iyoyo handiti ukaibika inoita inonzi sadza chaiti sadza ndio inonzi crack cocaine ndakaitanga kunamibia ndasangana nemushamwari yangu kuLibya angari hayi saka ndo yakazomutso ndito ndinasopinda anonzi ma-hard drugs handiti yakachinja life yangu for the West, at least so I thought at the time. Mavaizisiya kuti uri kuita crack cocaine kana kuti I've always been honest about my situation, and I hold among the West, not just my mom, but I've always had this opportunity not to shy away from being honest, because I don't owe anyone. taura neshona kuti tinyatsonzwisisa ndaiudza vanhu vese kuti ichi ndaita zvese because I don't owe anyone kunyara. Ndikanyara ka hakuna kwandinosvika, and kunyara in other shona word is shona, I think, right? Yeah, if I ndikatadza kuudza vanhu kuti ndinoshuta zvinhu zvandinoshuta ndogona kuzopinda muna taisire vasingakwanisi kubuda nekuti hapana anoziva zvaunongochiita. Asi ndakaona kuti ndikaudza vanhu vanogara vachindidetsera kuti ndisanyanya kunyora, nekuti chinhu chese muupenyu ukaita zvakawandisisa zvinogona kukukanganisa, asi ukazviita uchiziva kuti saka une malimits ako unofanira kuita malimits. Pane nguva yekuti uchitanga zvinokunakidza stereki zvokuti unogona kukangamwa malimits, asi unofanira kudzidza malimits acho, woziva kuti bhodhi yako inotora zvinhu zvakadini, woziva kuti nguva yekurara inodiwa, mvura yekunwa, kudya chikafu, nekutaurira mhuri dzako kuti ayo guys, inini ndo situation andiri. Vanhu havafari nazvo, vanhu vazhinji vanogona kutuka, vanogona kuroa, vanogona I'm sure mai vako havafari nazvo nezvauri kuita. Ayo mai vangu vanoziva zvazvinoita, but vanofara nazvo. My mom is very proud of me. My mom knows who I am more than anyone else in this world, and she knows what I'm capable of. I've achieved so much at a young age, right. And just because ndiri kuenda pane zvandokuenda hazviro kuti ndenge ndatorasika zvachose. Dzimwe dzenguva zhinji yacho vana vanorasika kuti vaende kunotsvaga, anonzi ma-pathfinders, handiti. Saka ma-pathfinders vanorasika kuti vanotsvaga imwe nzira kuti mhuri irambe ichikura, and nzira iyo iri lonely. Ndo yatinoti ma-black sheep handiti of the family. Alright. Saka ndo zvandiri. Saka kuZimbabwe pawaita idota iri ramunoti cocaine iri waispenda mari mafirst days hayi mazuva ekutanga ndasingaspendi mari yakawanda nekuti ndanga ndisati ndanyanya kuita zvakawanda, saka ndinogona kuita $50 mene makatowanda ipapo a day. aiwa kuZimbabwe nekunamibia aiwa $50 this is US and USA this kana denda ndiri 1 chita ka yaigona ndikwanira kana half mwedzi. Alright. Yeah, asi nekuti tinge takawanda taibatanidza mari tobva taita totanga kuchikoro mobva kwakasiyana, mobva maitanga kuita zvinhu zvakasiyana, mbanje, doro, chichi, asi munhu angogona kuti ndine dota rinodamborizama here, kana uri mwana unogona kuti ndikandotizama handiti warizama paipa yaobva zvinokunakidza zvakunakidza unogona kuda kuzviita dzimwe dzenguva dzakati wandei, asi hazvisi zvemunhu wese. Kune vamwe vanhu kuti haufanira kutongozvibata, unofanira kusiyana nazvo zvinokanganisa utano, dzimwe dzenguva zvacho zvinokanganisa nyangwe utano hwevamwe vanhu araundi. Saka I would suggest kuti kana uri mwana kana uchiri kukura unofanira kunzwisisa kuti kana uchiunzwa kuti siyana nezvinhu zvakadai siyana nazvo, nekuti vanhu vari kukuudza vanenge vachikudetsera, asi muupenyu kune vakuru vari kuteerera, muupenyu tine zvinhu zvatinoende nazvo, ende hapana chinhu chakashata kuzama zvinhu zvakasiyana muupenyu. Uri ipapa handiti wati kune vakuru vari kukuteerera, ibva wagara wataurira vanhu kuti zvatiri kuita ndo watiti zviite video ndavapa mvumo yekuti vatore I've given this guys permission
all the background. It's all right. Alright, but ndakupa mvumo yokuti mutore muise nyaya yangu kuti vanhu vadzidze from it. Vanoda kuseka tinosangana but vandodzidza nekuconnecta nekunzwisisa more about it. I'm open and ready, and I actually think kuti hapana chinhu chinokanganisa nyika. Nini wakambondona toziyana toziyana wangu, that's it, but ndatotanga kukuona handiti tutangoti pajekeswe ipapo because kune vanhu vanoona vaiveka vanofunga kuti nini ndakutsvaga. No, I don't think kuti mandotsvaga handitika tasangana mupenyu unosangana nevanhu vakasiyana siyana. Vamwe vanokubetsera, mwe vanokubetsera kuti uzvidetsera, asi unofanira kunzwisisa kuti ndiwe wega unokwanisa kuzvidetsera muupenyu. Unogona kumirira vanhu vakawanda kuti vakudetsera, asi kana wakamirira panopisa muupenyu, kana ndokutaura kuvarume vakomana vari kutsvaga nzira yekukura nayo. Takakura tichinzi Jesu ida kucheche, ende vazhinji vedu takazama kuenda cheche. Vamwe vedu tinomwa doro, tinosasadza indonwa doro nembanje, vamwe vedu torwa mbanje, vamwe vedu torwa mutorero. Okay. So like this. Okay. No, I don't want the kids to show. No problem. Oh, you're giving that. No. Right. Mimi, right? Makatanga nembanje handiti. Ndiri mwana, aiwa ndakatanga nedoro. Yeah. Ko baba doro makazoita sei? Ndakatanga neshuga kutaura shuga asi shuga chii? Shuga chacho, shuga iri addictive kudarika doro necocaine combined. All right. Asi chinhu chandikanyatsotanga nacho chinonzi chinodhaka idoro. But shuga inodhakwa futi. Shuga ndiyo inogadziriswa kaethanol. Ndiyo inogadziriswa mawhisky plus numuri wekuchiredzeka kuti uzoenda kumusha. Saka ndosaka unofanira kunzwisisa. Ndakakura munzvimbo yekuti unonogura nzvimbo wadaisa. Inofementa, inodhaka. Saka system yako inoda zvinhu zvekuti ugare uchifaya ichingenga, and energy. This energy is just a different form of energy. Kuna shuga iri ikachinjwa ikarwa neheat sugar inochinjwa taethanol. Madrugs are not this. Just energy. Ndononzi ethanol ndiyo inenge yakunzi musombodiya. Energy inokupa energy yakangosiyana siyana. Dzimwe dzacho dzinogona kukanganisa kana usingazivi kuti ukadya 2 kg yeshuga handi inorohwa neshuga handiti unokrasha. Zvakangofanana nemadrugs. Madrugs ukamaruva everyday, usingarari, usingamwi mvura, usingatauri nemhuri, usingaiti zvimwe zvinhu handiti. Wakapedzera kutaura namamari? Nas Maxen. Yeah, Nas Maxen. Wakambooverdose here kuno kuCanada? Because ndosama kuita zvandinoziva, asi also ine system yangu, body system yangu ndakuinzwisisa inotolerata zvinhu zvakasiyana siyana to very high level. So ndotora machance nekuti ndakazvitesta, ndakabva ndaziva ndashuwa, and ndashuwa ndobva ndakazoti you know what, maybe I'm an anomaly, but I'm not encouraging this. I'm not saying kuti unofanira kuita zvese. Ndingotaura kuti chi unofanira kuziva zvaunoita. Saka unotesta, unoita nevamwe, unoita pachena, unoita usingatyi kuti vanhu vakazoziva nekuti kusvika ikoko ndokunoramba uchi. Unorova fentanyl? Ndakamborowa, ndorova, but I see ndorova on a regular. Yako yaunofarira ndeipi? Inonzi mutoriro.
crystal meth crystal meth crystal meth aisiriyo inoita kuti umbotsonga umboona zvinhu zvisirizvo handifungi kuti inini ndinoona zvinhu zvisiri hallucination ndinoona kuona kwangu vanhu vanoona kwakasiyana kuzimbabwe kwamadoro ukasvuta bute unodana vakuru wagara nevakuru crystal meth inoita the same allright handiti upenyu hwedu vanhu sevanhu tiri vanhu venyama nemweya ende kune zvinhu zvatinoshandisa zvakasiyana zvinotibetsera ukazvitora sekuti zvinokukanganisa zvinokukanganisa asi ukazvitora sekuti tisu takazvigadzira nechimwari akatipa njere dzacho handiti zvinokubetsera kune munhu anosvuta 92 years asina kuita lung cancer kana any other medical decision because anobvisa haateereri vamwe vanhu haateereri madistraction anoziva zvaanoda anoziva kuti nekuti ndinofanira kuchinja society through my own part handiti and I stand by that conviction handiti unosangana resistance from different people but nhasi wamboputa ndamboputa waputei nhasi ndaputa zvese wakati zvese handizive zvawaputa crystal fentanyl mbanje nedoro washandisa mari nhasi handina kushandisa mari yakawanda maybe 20 mari kana kuti less because zvinoitika ndezvekuti kana uchizivawo futi zvakuita unoshanda nevamwe unoshanda nevamwe kuti usashandisa mari unoshandisa social credit social credit ndoko kuzikanwa kwako handiti kumushandi unogona kuenda pachitoro vanokumbira mafuta pachitaxo but vanoziva kuti uchauchibhadhara kana kuti unounza vanhu vanouya kuzotenga allright handitika saka ukavaka ukama hwakanaka ukagara namwe zvakanaka uchiremekedza vanhu handiti nokuti zvinoitika ndezvekuti vanhu vazhinji vanoshandisa vamwe vacho vanozotadza kuti zvibate kana kuzobhadhara mari idzodzo kubhadhara mari nebasa like munhu achimbori nebasa nenyungu pasabhadhara zvinhu chakakosha ndechekuti unofanira kubhadhara nditi yes asi unofanira kuvaka marelationship nekuti market yakakura muworld I think is almost anonzi illicit drug economy it's almost $17.5 billion a year it's a huge market and it is not something that zvatinogara tichitaura hamugari pasi muchidya sadza mumva mataura asi kana zvine mari why not kumbogara pasi ngozvifunga kuti inda tisingazvivhuri maziso tomboona kuti mari iyoyo haipasi tikazvitaura tikazvigadzirisa nditi mari yetinomeka tinokwanisa zviisa marodzi muzvipatara muzvikoro kuvaka nyika ndo zvinoita nyika dzinokura hadzivanzi zvinhu dzinovhura zvinhu vanotendera vana vavo kuti vadzidze nezvazvo ende ndo pachava panguva yezimbabwe africa particular tapanguva yekuti takutaura zvinhu and kutaura zvinhu hazvizoreva hazvo kuti unozotaura zvese unotaura zvaunoziva unotaura zvaunonyatsoziva kuti izvi nyangwe munhu akati abc kutaura zvaunoziva okay